Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwiwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, content iri clean, yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. So if you are here for the first time, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wagara uri mugari wepanapa dangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Right, tanga tafara tikafunga kuti zvinhu zvedu zvaita, zvinhu zvakuyendeka, dhora redu rakusumukira, but zvinenge zvinogona kungodhakwa kana kuti zvatodhakwa. Ndonyaya yandiri kufambira manje nyaya yeReserve Bank of Zimbabwe ma1 10 years dzava mangunja dzakapera, dziri kupera muna April munomu, but last year muna December ndo pakaita sei pakaappointwa kunzi ndiani achazotora chigaro chavo. Pakaiswa ipo ani CEO Director John Mushayavanhu. But pane ma1 ari kuita sei ari kuitika. Saka ndine ma-screenshots andinawo andiri kukuratidzai mozvionera mega kuti tinopona here, tinopabuda here apa, rinosumuka here dhora redu, zvinhu zvacho zvazvakuita sei zvazvakudai so ma1 anditika. So ndisandapinda munyaya yangu, ndangoti kana une nyaya yaunayo yauda kuripota ndibate, namba dzangu ndo dziri pasi apa. Kana uine business raunaro rauda kushambadzirwa ndibate futi pasame namba dzangu idzodzo anditika, ndofambira nyaya dzacho. And then musakanganwe madzibaba masango vari muJohannesburg kutaura kuno kwatiri kuita. Saka namba dzavo ndidzodzi dziri apa. Central locking vanorova, go back to sender vanorova. Kana uchida kugezwa munyama, uchida kuti zvinhu zvako zvifambe, basa rako riendeke, kana uchirwara, bata madzibaba masango vakuitire vakufambire nyaya dzako anditika, nekuti ndo munhu wacho ari kuita zvinhu zvamanje. So varimo muSouth Africa muJohannesburg vabatei. Ukaona vasiri kudairawo foni vanenge vakawandirwa, siya message, vachaita sei vanokupindura anditika, nekuti vari kudya basa anditika. And then all-in-one herbal medicine ndo gwenzi riri kushanda zvamanje. Bata namba dziri apo. Kana une musoro, kana une mudumbu, kana une musana, une zvironda zvisiri kupora, bata namba idzi. Zvirwere zvepabonde, bata namba idzodzo. Kana uchida kucleana system, bata namba idzodzo anditika. Motaura kuti aiwaka, takaudzwa kunzi gwenzi riri kuita sei riri kushanda, zvinhu zvako zvoita sei zvoendeka anditika. Right, nyaya yandinayo zvamanje inyaya ya Director CEO John Mushayavanhu, ndiyo mukuru vari apa anditika. Saka nyaya iyi kwairi kutangira ndokwandoda kukuendesai, ndokuratidzai, mozvionera, tokurukura kuti tinopabuda here apo kana kuti pakashata. Right, iro newspaper iro rakatonyorwa musi wa9 December 2023. Raitaura iro kuti ndichangoverenga kuti tibatsirane, tifambidzane anditika ma1 anditika. Kana uchangotanga kuti bata dzvanya subscribe button and the notification bell. Tiri kutaura nyaya iri kupisa, nyaya iri kunetsa, tichiongorora kuti tinopabuda here apa, rinosumuka here dhora, kana kuti tichawanawo currency yedu here senyika anditika apo. FBC Holdings CEO Director John Mushayavanhu has been appointed as the new Reserve Bank of Zimbabwe RBZ governor. He takes over from John Mangudya, whose 10-year term ends in April 2024. Mangudya has also been appointed as a new CEO of the Mutapa Investment Fund. Saka manzwisisa kuri kubva nyaya yangu iri kutaura iyo kuti term yavamangudya iri kupera muna April. Pairi kupera muna April pachamba paita sei paitwa take over yeofisi nani
naJohn Mushayavanhu. But nyaya yanetsa manje iri kutaurwa iyo kumanewspaper zviri kunzi aiwa vaMushayavanhu havakodzere uyezve havana kuita sei zvinotaurwa neconstitution yenyika nezviri kuitika zvakasiyana ende hazvikwanise kuti vange vachitora chigaro ichi. Apa ndiye munhu wanga tichitemba, ndiye munhu ari kutembwa neruzhinji kuti akapindawo pamwe tinogona kutoita currency yedu zvinhu zvakutofaya takutoenda kumberi hamene kuti nyaya yacho inopera sei pakadai so. Apa nditi ndo pamuri kuona bepa rirapo rakanzi New RBZ Governor Disqualified. Hey, pashata. Saka zviri kunzi vari kudisqualifyiwa nenyaya yei, chii chambokonzera kuti zvisvike pakadai so. Ndo mareasons acho andoda kuti nditaure nemi. Izvo zvirapo itai muchiverenga omega izvo. Ndichida sei ndichikurukura zvangu handitika. Disqualification for appointment as a governor or a deputy governor. A person shall not be appointed as governor or a deputy governor, and no person shall be qualified to hold office as governor or deputy if ndozvikonzero manje he is the director, the shareholder, office or employee, or a member of any board or a committee of any banking institution. Aba mazvinzwira mega izvo hazvidi kuti titese titsanangure zviri pachena. Saka izvozvo zviri kunzi vaMushayavanhu, mira ndichikudzi, zviri kunzi vaMushayavanhu vane mashares kuFBC, kubhanga reFBC anokwana kuita iwo 7%. Zvinova zvinoita sei? Zvinoita kuti vasaqualify, vasakodzere kuita kuita governor. Ndo zviri apo izvo. Zvakanyorwa kunzi John Mushayavanhu 7%. Vane investment yavo yavakaita, vari kumhanya chinhu kuFBC. Saka zviri kunzi vanoita sei? Vanodisqualifyiwa nenyaya nenyaya iyoyo, ende havakodzere kunge vari governor. Hamene kuti zvinobuda here kana kuti hazvibude, isa comment mucomment section. But mutemo wenyika uri kutaura iwo kuti aiwa munhu kana ane any position in the banking system, ane mashares munyaya dzemabhanga idzi, haakodzere kuita governor. Pashata. Saka rega tione kuti zvinofamba sei. Ndo nyaya yanga ndangokubatira zvamanje kuti ndikuudze kuti aiwa ama1 panyaya iyi. Inyaya iri kunetsa, inyaya iri kupisa, takangomirira kuzongonzwa kuti zvinhu zvichafamba sei. Pakashata nditika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, havana kuri kupisa. Ndofunga mundoona ndiri kudikitira kuno muno muri kupisa zvekudaro malaisi ma1. But ndonyaya yandangoti ndikuigirei muzvionere, share comment mucomment section kuti tichaitawo here dhora redu renyika, tichaitawo here currency yedu isusu senyika, zvinhu zvedu zvichazofambawo here isusu senyika. Sezvamunoziva pana pachitubu tinongoya nenhau sedzazviri, and then mozvionera zvine umbowo ndodingindira hombe ratinofamba naro pana pachitubu handitika. So ndinokutendai nekuona, ndinokutendai nekuita sei, nekusupporta 0.5 Creative Studios. Musakanganwe madzibaba masango vari munomu muSouth Africa. Batai nhamba dzirapo, moenda monoona madzibaba masango, mobazirikana. Kana mabatsirikana modzoka futi motendawo handitika. Ndo zvinoitwa. Munhu anotenda kuti aiwa madzibaba pamakandibatsira paipe zvakaita, aiwa madzibaba paipe pamakandibatsira paipe aiwa zvisati zvaita sei zvaita handitika. Ndo nyaya iripo handitika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotevera.